Oyo guys, what is he? My name is DJ Sparks. Nambori pamereke zvangu ratimbotanda rese weekend kudayo. Timbotanda rone team. But hey, pane news dzaitika kuno kutsiribo. Pane munhu atsitswa nedombo akabva atofira ipapo. Samugomo umo ndoma zvaitika imo manje ndikuzvizomirei. Ndikuzvime mukona pakaungana vanhu apo. Ndopa zvaitikira ipapo. Ndopa donera munhu wacho. Hanzi chaitika ndechekuti pane munhu anga ari panze. Paadaidze kuti uyaone gomo rode kuti kudonha. Samupeswi paadzika muchisini icho. Padzika ndopabva atonzi nedombo pa achipatongofira ipapo. Saka manga akatsikirirwa. Mamwe mavhidhios acho angasi kuita kuti pandasvika ipapo mavhidhios anga asingaite kuti ndibatore kuti kwana munhu anenge atsikirirwa then otora vhidhiyo rato drama azvibude imona. Saka ndo zvatasangana nazvo kunoku kuWarren Park ndose kwaMereko. Zvakaoma guys. Baba vanenge vati regai ndimbonoasele. Mhuri yakatomira kuti baba achadzoka nesomething. Wanzwa news dzakadayo zvinhu zvinorwadza zvinosiririsa zvinodzimba mwoyo. Handina chekutaura izvi ndiri kurwadziwa singaiti. Kuti amana mafira acho anorwadza. At least munhu akafa amborwarawo munoti no akamborwara takambonomuona kuchipatara. But mafira aya anorwadza. Saka tongoti may his soul rest in peace. Mwari anenge aita kuda kwawo. Tinongoti mhuri yarasikirwa muchemawo muchiziva kuti Mwari varipo muine tariro pakaipa. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Sim Reality ITV DJ Sparks.